Varakashi for ED, aiwa, weya vovhura hombe, votiratira mashoko ekuti aiwa, mutungamiri wenyika achange aripo kusvika nokusingaperi. 2030 anenge aripo, ari kutonga kunyange nezve zviri kuitika. Ivo vari kutoziva kutoti pane zviri kuitika, pane macomplaints ari kusimudziwa kubva kumaopposition components, kunyanya Citizen Coalition for Change, asi vai vakabuda pachena vachiti aiwa, acharamba achitonga. Asanapinda mashoko abuda achitaurwa nyongwa sekunyorwa kwaitiwa paZimEye, ndobva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon. Tipinda muZimEye, anyora vachiti Varakashi impose Mnangagwa on citizens. The ZANU-PF Varakashi team has asserted that Mr. Mnangagwa remains a pivotal figure despite ongoing allegations of opposition harassment. "ED is the man of the moment, whether you like it or not. Emmerson Dambudzo Mnangagwa is indeed leading whether you know it or not. If you want to dance, step into the rumba rhythm," Varakashi posted on Facebook. Ndo mashoko anouya achitaura panapa Varakashi for ED, vachiti aiwa, mutungamiri wenyika, kunyange zviri kuitika, achiopoziwa vanhu vachitaura zvekuti toda kuprotesta, anoita sei, vanotaura mashoko ekuti mutungamiri acharamba aripo. Chipotudzai mafungiro enyu, munoti kudii kuti aiwa, vakomana ava vanonzi Varakashi ava, zvavari kuita izvi zvinofavor macitizens here? Vari kushandisa brain here nezvavari kutaura izvi? Tiudzei mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pina comment section medu, kusangana nosubscribe, kulike, chinoturn on the bell icon.